Mai Mazowe vanetsana navaChibhatani nenyaya yeCOS vakaregedzesa vaChibhatani basa asi zvazoramba kuti vaende. Pakambotanga kuchema Mazepe zvakaita kunge Mazepe anoda attention. Uko kwaimeki akatoenda nevhiza rekuti anochengeta mwana waMai Mazowe ende kumba kuya kuzere vanhu 8 vagere vasina zvavari kushanda. Vedweka mai ava vakanganisira vana life dzavo. Vakatiwo matigimu arege basa aendeko. Uye vakatukana zvakare naYokozuna. Zvese izvo zvimuchazviona pano. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye benji vane nyaya dzenyu pano. Ndopamunodziona dzichiri fresh. Saka regai titange netsamba yanyorwa navaChibhatani vachinyora kuWhatsApp kwaMai Mazowe. Mai Mazowe vachibva vangoita mawara avo ndokutora tsamba iyaya ndobva vailikisa pasocial media ichibva nekuna masiziva uko kuti vatsvake content. Vedwe kutamba nelife dzevana zvakadai ngatiiverengei. Inoti, Mother, I really want to thank you for a COS you gave me publicly. Meanwhile, I'm so disappointed because I never rested and I used a lot of money to get everything which was needed as quickly as possible because Fungai's TB test was going to expire during the first week of November. Also, the COS you gave us was valid to be used before the 6th day of November because it shows that she was supposed to start working on 30th November. I am so disappointed because you offered us a COS while your licensed company was already suspended. We got this information on the 2nd of November that it was expired like a month ago because the lady Ramona, who was helping us for the visa, she asked it to the person whom she lastly applied for, and that person was using the COS of your company, and that person said yes, the company's license was suspended just like 3 weeks ago. And by that time, I asked myself, why did you let us do all this married stuff? Meanwhile, you knew the license was already suspended. Right now, I lost my peace job in South Africa as well as my accommodation. But why are you so ruthless? Then yesterday, I sent you an SMS and CC and the response was, go back to South Africa. Where am I going to stay? Because I am no longer all accommodation. VaChibhatani vakumbira ruregero vakati tsamba iyi vakainyora vane hasha vasanganisa chirungu neAfrikaans zvikasangana zvese saka chirungu chacho hachisi kunzwisisika. So ndo tsamba yatiinayo iyi iri kubva kuna vaChibhatani. Vedwe vakanzi vaende kunochata nemusikana wavo kuti vagadzirire mapepa ekuenda. Mai Mazowe vachiziva havo kuti COS ravo iri harina mahours, vachiziva havo kuti company yavo iyi iri suspended. Vedwe sisimeki vakaendawo ikoko vaane nguva vagere ipo paya chavanoita malive nezvimwe zvimaskiti zvavanoita naMai Mazowe, asi kubasa chaiko chaiko sisimeki havasati vaenda. Mazepe anyorawo akati vedwe zvaimboita kunge ndinoda attention asi hezvo zvakuitirwa vamwe zvaita kunge maskiti asi hezvo. VaChibhatani vari kungonyora havo, hakusi kuti vari kuda kuwinziwa nasisketina asi vari kungoedza kuexposa kuti mai ava kava vane maproblems. Ivo Mai Mazowe ava vakapa 10,000 kuna Swaga kuti aite live kuti vatrend, vanofarira attention zvekudaro. Vakati kuna matigimu arege basa rake agoendawo ikokoko. Vapedza ipapapo vakatumira vaChibhatani $100 ndo yavakagona kuti vangoshandisawo ivo vaChibhatani kuti just to buy whatever food stuffs dzaidiwa since vanga vatengesa zvinhu zvese vakapererwa nebasa. Asi advice hombe yavapiwa vaChibhatani so far ndeyekuti vadzokere kuSouth Africa. Alright, topinda panyaya yaMai Mazowe ava vakatuka Yokozuna zvinorwadza vakamuita body shaming. Guys, zvoda muchizvinzwira kuti zvisazove zvinhu zvinobuda mune wangu muromo. Zvinzwirei vachizvitaurira. Kwero chiti skweta ndirokushauta wakafunga kuti amai yako afa nzeve dzinenge zviparo tuzvuko mazitako maziflati unochallengwa nemichemberi imbwa. Saka kana murume anorale wechibhurugwa chinonhuwa weti chakatindora unodiburitira zibhurugwa rinenge zidhoo mwana mudiki akadaro. Jaira zistructureless zigreen paper
ko zvinomboitirweiko vanhu vanenge vachiwirirana vachitaurirana kuprivate uku, then kana zvinhu zvaipa haubvumidzwi kana kubvunza kuti mari yangu yandakadai so siwo yesiriariya zvazodi, ukabvunza wototukwa. Yokozuna anga ari mucomment section achingobvunzawo kuti palive iyo vana Chibhatani vachitaurwa nyaya yavo. Yokozuna angobvunzawo kuti ko zviye zvichimboitirweko kuti munhu mukuru apindane nemadhaka akadai so ekutamba nevana vadiki, dei vachiregawo kavatambawo nevezera ravo ikoko kuLondon. Ndo pavabva vatanga kumutuka vakati urizi green paper he wakazodii. Yokozuna anoitawo content yake yaanenge achiratidzawo kuti achiapilawo kuvanhu maplus size. Hapana chakamboipa naYokozuna nemuviri wake wakanaka chaizvo. Chero vanhu vakati Yokozuna amanye aonde adini, ndo zvaari wedway. Ko tine upenyu humwe cheteka, moda kuti aondere ani? Ivo Mai Mazowe vakaonda here? Alright, saka vatukana naYokozuna vakamuita body shaming. It was something that was very personal. Ini handina kuzvifarira zvangu, asi nyaya iripo tisakangamwe, hatidzokerei panyaya yedu. Nyaya ndevaChibhatani vazombopuwawo advice mucomment section vakanzi ndakambokuzai kuti tambirai kure nekamunhu kai, but hamunzwiwo imi. Zita renyu richingotaurwa pese pese every time. Anokubvisa ichiremerera muchingosekera zvisina basa. This time musabvuma kurwa naye. Sevanhukazi tinorwadzwa nezvamunoita, musanyengerera imi. Hamuna kumutakura 9 months Chibhatani, siyanai naye. Saka uyo ari kuti aiwa Mai Mazowe chiregai kudaro, musatambe nevanana. Ivo Mai Mazowe vabva vanyora vakati, sometimes the best thing you can do is keep your mouth shut and your eyes open. The truth will always come out in the end. Vakanyora vakati, I will not pay blackmailers on Facebook or give them more money kuti varambe vachitamba nemi. Gift Kalonga abva angoti aiwa Mai Mazowe abva hava kudesignira chakai maisiwo yesi Mazowe orange crush icho. Akanyora akati ini ndaneta nekuramba ndichinyarara, mai vangu vachidragwa down. I think isusu sevanhu vane company yeMazowe hatibvumire kuti mai vedu vabhuliwe. So abva ticates of Mai Mazowe hecho chinhu chagadzirwa naGift Kalonga. VaChibhatani vataura vakati sisimeki vari kuti kune vanhu 8 vari kwaMai Mazowe vagere vasiri kushanda. Vanzwewo vachizvitaurira vaChibhatani, nyaya iyi inorwadza. Vari kuzvibvunza kuti saka zvichazoguma nei? Vodzoka here kuSouth Africa votangidzazve life? KuZimbabwe vari kuti upenyu hwakavaomera semunhu aenda asina chaakabata, atengesa zvese akugadzirira kuenda kumheri. Nasimeki zvo ndokuti Chibhatani zviri kudii ndikazi Chibhatani zviri kutoitika ka even nekwandiri inini things hazvisi right, things hazvitosi right kwandiri inini. Ndakatouya ndichifana kuti ndiite rimwe basa, but ndakatozounziwa not nenyaya yeCOS, but ndakatounzwa nenyaya yechi nevhisa rokuti ndofana kuchengeta mwana wavo. So zvinhu hazvisi kundombomira zvakanaka zvokuti chero vanasisimeki vakuregreta kuti vakamboendera chii, nekuti hakuna zviriko, vakutova munhu anoshanda mumba. Pane pavakambonzi vainde vanogara ku whatever trend whatever, vakati havakwanisi, vanga vasingakwanisi kutaura ipo paya kuti basa ravo nderekuchengeta mwana waMai Mazowe. Bedwe vari kuenda kuchando, itaiwo research dzenyu kuti tisazopedzisire tadai. Ava at least masocialites vanogona kudzoka vachitaura. Ko vamwewo vasina access to social media vari kungofira mumwoyo, zvakaoma bedwe.